Patichana kufarira kuti basa rikufaya. Aiwa. Then imimi chingoita yekuti zvinhu zvaMwari zvasiyana nezvimwe zvinhu. Handiti obvious. Ufanira kutienda naande paMwari. Ndimwari. Guys, todle nyama. Uyai tidle nyama. Uyai mtibasa titeste nyama hii guys. Organic. Organic. Hii organic meat. Ewa zvakanaka zvakarambi. Saka muri kuiorder nyama hii. Utore supply. Alright. And very smart. Very smart. Vanhu vacho very smart. Very smart. Sama je problem magetsa kaenda muita sei? Generation. O munaro. Enda ndogara chienda munaro hombe futi. Antiri kunogochwa here? Kunogochwa. Guys, share the life, share the life. Do the life. You want to make a video. When do you pay? You pay. Share the life, guys. Share the life. Share the life. Share the life. Oh, I want. Hey, hey, can I get $3? Muito como geze. Vai ser que $3. Kwani muende pia? Hata nichoke sana. Hamna. Hata nyinyi uchoke. Thank you, Ebony. Thank you. All right, guys. Tashika panonzi paChit Chik. Chik iri kwa Mtare, guys. This business ndere mumwe wedu. Antika ndere mumwe wedu business rema diaries iri. So tongoti business redu iri, guys. Pa business pedu panapa ndipo mumwe wedu. Antika ari kutengesa nyama yake pachigochwa. Saka nyama itasarudza muzara nhasi ndiyo iyi yakawandisa, guys. Inozopere. Why, Perry? This is too much. Really? This is too much. Alright, but anyway, isachisa ngaichinda ku Bryceton kwacho tuone. Ngainde ku Bryceton tuone. Saka guys, wona I business iri, wona I butchery iri. Butchery iri kana masha kwa Mtare, vanhu vari kwa Mtare papa andi mukona. Vanhu vari kwa Mtare. Muchida pe ku relaxa paya. Anditika muine chillax yenyu muri kwa Mtare. Muri kona nyama iyi, muri kona smart yacho. Mukona smart iri butchery, very smart. Tarisai butcher racho. Uchipinda mai mwana unotonyatso kana todyira munomu. Anomaona. Saka ndere mumwe wedu, antika ndere mumwe wedu anda he. Saka vanhu vekwa Mtare, anomaona muri pafaraka panogochwa panapa. Yaenda kuseri. Right, tenda kuseri, hande kuseri. Yatibire ne apa. Hande kuseri. Guys, wona iyese ichi chat ishi. Saka munouya mukona patorwa gochgocha. Saka imi munouya avafana chana tichavunza nzipanyama ndodama nkadaira, right, lovely meat, yes. Tinomira apa, tinogara apa vari kutozvidyirawo nyama yava vafana. Antika pane bhawa riri apo. Saka munongotenga doro renyu muyamugara panapa. Antika aripo macheza aya. Handiti amunogara apa pakutorwa nyama yedu apa. Panenge panobikwa futi sadza. Handiti yes. Vari kubika sadza zvakare. Vaumana. Right, iyi nyama yedu iri kugochwa iyi. Mota iri kusukwa. Muri kuzviona? Very clean butchery, yes. Saka vanhu vekwa Mtare, please go Norway. This is the place to be. This is the place to be.
hanimona, this is a place to be. Hanti muri kuona yowe, this is a place to be. Hanimona ndo kwatiri ukwanza ende muri smart guys, muri smart guys. Saka uyai kuno pa Christmas tikusangana panapa guys, holiday yakusvika December tinenge tichitambira kwa Mutare. Handi tikuya kuZimbabwe tese tichange tibva isu kunana Gwelo titakana kwa Mutare. Panapa ndo patinenge tiri, panapa ndo patinenge tiri panapa guys. Muri kuona loniyo kuloni uko guys, apashote mvura kunoku, mvura iripo. Handi muri kuona akaisa mvura munhu akarongeka uyu. Vakomana vamwe vari kutsvaga mari, vamwe mutsvaga makuwa, muri kuzviona. Vamwe vari kutsvaga mari, vamwe mutsvaga nyaya dzevanhu. Honai munogona kugara uko kwese uko muchidya kunoku kuma outskirts kune vava vasingadi zvokuenda mukati kati meyamo yanzi let's go guys. Yes, uyai kunoku vasingadi zvokugara mukati kati, munenge makazara vanhu mutaundi, munenge makatsikirana vanhu, munouya kunoku. Loni iyi munobvumidzwa kuumburuka muloni umu. Tinotoumburuka muloni imomu sezvakaita uyo oyo. Hanzi hambu ndisi kutaura kuti papi, don't worry, ndichataura kuti papi. Hani muri kuona munomu panonzi vaivana Chik iri kupi? Reuton Club iri kupi? Muglenside right, ku Greenside kwa Mutare. Hanimona ku Greenside kwa Mutare. Saka tikauya pana panenge paine kawash pakarongeka, music tichitoridza mai mwana. Nice place zveshuwa, music tichitoridza zveshuwa. Handichionekana wanda nemurume munhu haonekwi. Aha, madhamani ngangosvika sei kunoku? Iko shuwa kuti tira murume wangu kaene kunoku antombomuwani nekuti ndokusvikirwa nani kuno mai mwana. Muti ungamgadla mari yose mukapedza mukaziya bonasi yose, bonasi akati kudai uyai mudle bonasi muri kunoku. Hanimona azisisa kurara paloni handi muri kuona. Saka ndi muri kuona guys, ku Greenside inonzi Chik pakanaka zvemashuwa noti zvekunyeba. Saka pamunoya December guys kuitira mvura panenge pane magazebo. We are going to put magazebo kuitira vaya vasingade zuva nevasingadewo. Muri kuona pane miti yakanaka, but miti inodonha maruva. Hanimona vasingadewo kudonherwa nemaruva pachange pane matende anenge avepo, magazebo anenge ari vanzi tinenge tiri pa New Year Eve. Yes, pa New Year's Eve panapa toda kutovharisa guys. Toda kunza DJ panapa pa New Year's Eve. Toda kunza DJ pano apa pa New Year's Eve. DJ anenge aripo, doro riri pano guys, nyama iri pano. Saka ndichataura neumwe wedu kuti pa New Year's Eve otidana tetiri pano, todana madiaries ese anenge ari kuZimbabwe, toti takananga pano, totsvaga accommodation dzedu, toya kuno tiyatsojuluka tiri kuno kumai mwana. Atipapedzi honai kwese uku tonakigwa mai mwana. Muri kuona tonakigwa mai mwana uku space yakura imai mwana. Chero mukaine ura dzinzi dzinopaka. Muri kuona parking iyo, muri kuona parking kwairiyo. Honai parking yese, honai parking. Aiwa guys, chakanaka vamwe vari kushanda asikana, vamwe vari kushanda vasikana, vamwe vari kuita mari. Hatidi kunyeperana guys, you can see for yourself. Vamwe vari kuita mari. Gaiti mwene panana bhudhi vakudla mari dzavo panapa, timbozwa kuti vakapatanga kupauya rini paChit chat. Hello vananzvadzi, muri sei? Ndimika muri kutetena finance? Muri kudla mari? Muri makorokoze? Muri kumwa Viceroy? Inodhura kai? Okay, saka ava ndo vakaridza mari. Ndiye murungu? Yes, murungu. Smart muri sei murungu? Muri sei murungu? Manzi muri sei kwenai? Kwai makarora. Joza andina. Havana kuroora. Saka makataka kudla mari pana parini. Why muchipafarira panapa? Panapa nditi haunetsani nevanhu yaodla wonyatsanakigwa woenda. Ndizvozvo makuenda kumarokesheni kubatana makola kunodi. Panapa panenge pari safe and sound. Ndizvimwira doro renyu. Okay, right. Saka titi tine mhere pa New Year's Eve. Pa New Year's Eve titi pano zvese pa New Year's Eve. Toda kunza DJ panapa tichinakigwa. Every time muri pano. Mogarepi kwenu? Penalong. Saka Penalong iri kupi kubva panapa? I think it's 17 kilometers Penalong. Saka muri bva mudzokera Penalong? Yes. Nasi? Today. Mota yenyu iripi? Within 30 minutes. I don't know. Go to our Nissan next to there. Mune mota? Iripi? Tione zvisofarira nemota isi? Iri X-ray. Mota yavo iyi, mota yedu iyi. Guys, mota yedu
makastoma edu epanapa mota yedu saka makastoma epanapa aiwa guys tinoda kutendai nekuuya kwenyu pano nave muchitsigira saka isusu tiri kuda kuti musa 24 December na 31 24 December Christmas Eve na 31 January panenge pachipisa panapa tinenge titori pano unoimba irewe imbotipa freelance zvetimbowa tipe freelance freestyle tipe freestyle freestyle from these guys are always go for no this is Africa yes no bad freestyle saka chimbotipa freestyle tiwe right hade tiwe paChit zvese zvinowanikwa paChit Chik guys Chik ndo pazvinowanikwa zvinhu izvi tiri kufara kubva tasvikirwawo nemota ichibva Joza yakanzi GP iko zvino yakanzi Zororo Pumalanga iyo iri Dubs tosimbisa tokutendai imi munoviga zvakanaka ende zvinhu zvenyu aiwa hazvidhuri inosimbisa kuni avo vanobva kuSouth Africa tiri pano hoyo aiwa Dubs enough respect rambai muchitiviga mune zvakanaka tinoshuwira kufa ndekwemunhu wese amen aiwa munogona njanzi aiwa tinai artist tinai artist tozviziva nzira yemunhu wese tinai aiwa tinai apa pamuri kuda kuti matopedza vaisireni matopedza mazara mauya nguva amunoimba zvetoti kana mukadoda kutora nhamba dzamodzo ndiudza kuti toda kuti mutiimbirewo nezvesongo ndogona kutokuimbirai kana kutorekodha ndinofanira kugara ndarekodha ndotozokupa agarawa rekodha iwe agarawa rekodha ashua chokwadi because unoimba anotongopedza kuti zvakafanira mukomana karoso anotongopedza kuti right ngamborova munhu wesutu yeyu timbowa imborova munhu tiwe wesutu kwasvika vamwe blazi aiwa vane dumu vakapfeka sutu aiwa ine blue vakarova futi bhutsu kana iyo yeblack inini zvangu ndakapfeka musala saka aiwa ndiri kumberi aiwa musandiseke ndiri pano paReilton reception club ndakatyora zvangu ndabva kugocha nyama yangu aiwa munhu wese ari kufara ndosimbisa vese avo vakarowa mawhite dust coat aiwa rangu zita ndinonzi King Man ndosimbisa avo vaenzi vachangosvika vabva kuSouth Africa Zororo Pumalanga Dubs toisimbisa kuno iri kuno kuZimbabwe kana Joza pull up I was blessed guys only this fun you can find it paChit Chik paChit Chik is the place only where you can find this fun guys ndo patinenge tiri saka tinenge tiri pano guys ngatisanganei pana paChristmas yese guys atina kuenda isusu madiaries ndofunga munozviziva kuti tiri mbinga guys tiri vanhu vakuru atidi zvenoise saka isi todata noise yedu tega hoyo tiri kure kunove kunoku ndokwatichitambira ndokwatinenge tiri kunoku hanzi ngaimbe imimi sisi aiwa aimbava vanhu ava aimbava handimona ndokwatinenge tiri kunoku handimona saka guys let's support umwe wedu this is very guys be inspired umwe wedu ndiye akavhura chinhu chindari kuita mari I always tell you kuti it's how you do it in life kuti unoda kuita sei paupenyu ukada kungoita munhu anongotsvaga data rako redhora rekuenda kunotsvaga nyaya dzevanhu nemakuwa unongodlowo nyaya dzevanhu nemakuwa asi if you tell yourself kuti ndodata something you can do something akavhura chinhu ichi she's not even here munozviziva she is not even here hanimodzwa asi pane vanhu vari kumuranira you are doing a good job my sister this lady is running this place you are doing a good job it's clean it's smart it's demba pane china kana tiwangoziva ndikuya maybe is it always like this chena every day Hans, I'm so inspired. All right. Right. Saka ndimuri kuzvinza guys, panapa ndo pedu panapa toda kuti tiuye. Musakanganwe guys, ndati ku Green Side. Ku Green Side muno mamutare muno. Mutare yese Harare. Tozati vanhu kwaRare munobva kwaRare muchizodya mari kunoko. Avabva kupena longa. Ndoko vabva vari kuti 78 k's kubva uko kusvika pano. Saka ngatiuye tisangane panapa tifare 31 tichasimbisa tinenge tiri pano. Atina kuenda saka 31 tutosimbisa tinenge tiri pano. New Year kutangira pano guys. Nyama yavo very affordable. Yakachipa mazvionera. Nyama yavo zvakachipa. Very and always smart chero musi wasvika Angu Saint. Wow. Angu Saint was here.
hanzi manga muri smart zvakare au zvinonakidza zvinosanakidza angu sei ndiwaziye angu sei ndinogonotangira svika pano sei mimi right munonitangira svika pano sei angu sei guys this is beautiful guys this is beautiful this is smart this is beautiful this is smart guys this is beautiful this is smart guys you can see guys you can see ndanakirwa makachena guys ndafara any idea guys where she can add something tipewo idea koma drinks nyana I think mfongoisa why munongoisa out my drinks Markurana. Oh, agreement was don't put drinks but we said chisa biltong Okay. biltong do biltong mwesa biltong hanzi makasitoma asimbisa makasitoma muri kusimbisa zveshuwa masimbisa aiwa zvakarongeka mazondo vanoda mazondo epoku ipoku kai mazondo epoku aripo ematrotters aripo pana change takusinisa kuti kana vanoda kuisa ningikiri biltong yese you come and get it here unogona kuuya wotenga nyama even if you don't want to buy uchida ngotenga nyama yako yokuisa kumba vane nyama yakanzi koma veggie aripo maveggie aripo amuwa peds aripo maveggie kana uchida kutenga nyama yako even yekumba iripo you can come here and buy maveggie ako nyama yako kunoisa mufi nyama very smart guys nyama is very smart cold room up to date everything what more can you ask for mutare people makaitirwa nyasi hanzi ko masalads aripo we are trying to kutsvaga kuti pasino uya chii chatinoda tiwane maimprover tichange tichashaya masalads aripo muriwo ripo guys chii chimwe chamuri kufungidzira handichiitai masalads nesadza zviripo zviripo sadza riripo masalads aripo zvese zviripo chii chamungati pawedzerwe guys mungada kuti pawedzerwe chini handasandaona ndangoona anguti panze apa chite kuitira mvura malaisi aripo panze apa malaisi aripo maybe panoiswa matende andangowedzerwa malaisi panoiswa magazebo matende maanda kuwedzerwa malaisi chete but malaisi atoripo dhara generator riripo animona pakarongeka salad iripo everything is here guys everything is here zvese zviripo antika chandatongoona inini ishedi zvangu ndeyandaona shedi yeningikiri yemvura kana ikanaya shedi mashedi because rain season plus even muzuva imo mwangu achida kugara mashedi like pakaisa mashedi akayanisoti vanhu vanodya madrinks right contract yavo pane bhawa riri pasaidi apo saka pareuton club saka contract yavo achipinda vakanzi madrinks vanosira vekubhawa saka iwo unenge wakutenga madrinks apo uye umwira pano wotenga nyama panapa saka that's not a big deal matoilets anzi ari clean here akachena very clean matoilets atoripo you can go and see it's clean and pane munhu anocleana every time asi mimiwo mazimba meka yoshoka vapinda matoilet evanhu siya ari clean akachena kuda ngoda kusiya matoilet ane tsvina kuita somunzi kwayo wakaita musikana wako basa this is the toilet it's clean you can see the toilet is clean andimona right pane page ratinaro we've got a page ratinaro Chik Butchery ndapina let's follow the page guys let's follow that page antika let's follow the page right let's follow the page guys ndapina apo hands shades are coming in a few weeks yes because we are going to be here hey saka maaccommodation tinomaonepi inditori serious ndoyone timu rangu zvokutodaro panhu pangori safe 31 pan chataura nabos toda artist musawaningikiri just official opening ndokutapedza masports official opening tinge tapedza masports so I think ndichataurika nitaure nai this is the time yekutanga kutigadzire zvinhu zvacho pachiitwa official opening saka boss I can see you in the comment section we want an official opening of this hello boys kune izvi ako kusi kwedu uku ndi ndingarwa nemurungu hakusi kwedu murungu adi ndiwe karati uvakundi ndikarwa nekarati ndoihlai ndoda kurohwa ini ndoda kurohwa nano nekarati saka ndi muri kuona guys ngatisanganei panapa regai nitaure nemurungu guys so that
I have no idea. Chinonzi I know I have there. Isusu tikutaura ti hands playing area for all coming. Thank you sis Melly. Yes, playing child playing area. Yes. So zvinhu zvevana pane nzvimbo. When I look at this guys, look at this. Pane nzvimbo kusvika uko. Saka vakaita zvima jumping castles like muswe official opening. Vaka ikatanga iri family show kubva Mascot. Then kuma 7 anditika kuma 7 8 vana voendeswa kumba. Kochidzoka isu zvidhakwa. Anditi maona. Tochinyatsa nopfeka mabhamshot aya. Tochidzoka varume vedu avari pa. Murezve varume vedu. Murezve. Makatitsigire. Mutotifarira here. Teti ipo panapo. Antimaona. Saka teti panapa vana voendeswa kumba, majumping castle akavepo. Majumping castle akaiswa zvimizerere zviya zvevana. Boss mukanibata I can buy for you zvimazingi zvevana zvanenge vachitamba zviya nezvima anozvimachi zvima izvi zvimwe isasiri majumping castle zvimwe zvavanojamba izvi zvokuti vana vakauya at least they are entertained ikoko during the week. Baba namai nevana munogona kuya panapa vana voenda kunotamba kwanotamba handitika kuloni then imimi modi mogocha yenyu muri panapa it's safe. Hapana mvura kuti mwana mukati anonyura, hapana majumping castle anenge ari safe, hapana everything zvese togona kungozvironga kuti zviite. Andi saka boss chikumbiro changu pa live vanhu vakateerera timu renyu inzvimbo yedu saka ndeye mudhayari saka ndeyedu. Animaona saka isusu madhayari tosapota pano musataura zvimwe nzvimbo zvatisingazivi kutaura nzvimbo yemudhayari ndiyo yatinosapota. Isusu we go kuno umwe wedu ndokwatoenda. Saka panapa pa 31 December chirega ichitaura artist wamuri kuda guys. Muda artist upi chigata taura naye. Aiwa uyanja curtain raiser zve. Asita kuzikama akadaiza vanhu here. Uyu uri local. You want to go second raiser aiwa japraiser akatobhuka kudhara. Akabhukwa. Alright Simolini ngatimbomirai. Freeman kana ari free but I think akabhukwa. Akabhukwa and I don't think it will be expensive. Mwarare muno mumtarisi it won't be expensive like isusu tino because havana ma flights havana chi isusu tinodhuri gwara chidza uko because ma flights nechichichi kumoti ba aiwa boss ndivatodatara ganimbo wa diaries. Diaries matitodedza niko pano kwailins chamangu aiwa toda munhu ndodza musika zvebaba harare vangatoita guys Lindsay toda munhu kuti tinouya kuzodonza musika pano guys ini japress akahayiwa akabhukiwa guy fully booked ari fully booked futi ari fully booked just signal chojamba mai chimunhu chiya just signal gona manje pastage iwe kamunhu kanotisumudza vanhu vasanasumuka anogona kamunhu kaya Kingman tina Kingman vetiteteredza vatimba ava Kingman takufarirai pakuti munosapota panapa Kingman we love you asapota achatogara chiya panapa because tidatochinja nzvimbo inoyi saka muchatogara muchiya panapa kuti muwanewo magigi asi munenge muri freestyle wanti munenge muri curtain raiser kuti muzikamwe and hatikupi mari andika haisitikupi mari mahara because muri kuda kuzvimaketa anzi guys taurai tione tipei manhingikiri maideas kuti muda artist upi aiwa japraiser hazviti akabhukiwa guys japraiser wingi d they are out they are already booked till next year till next year Enzo Aisha Enzo can do kanjiva kila t kila t can do noxi guys azitambiki nzeza noxi baba harare kana vasina ku kana vasina kubhuka because isusu tongochimaketa pano choputika hatimbochimaketi kure tinongochidhura pano palive munouya tinotosumuka vanhu vanosumuka vananga pano hatimboni maposta tichaisa yedu kungoti vanhu vazivewo vamwe patongochiputisa pasocial media chinotoputika hanzi usachipanga tikwanirewo zveana nai atora zina nebasa rese father city have no idea city father naika city father ndizvo tobata city father here baba rero mpedza masports right rega itione
demangoti tichitsvaga i2 kuita kuti tiwana akashayikwa wanitopinda ina ndati hangu sigi ko sigi chopedza masports palive show hacho jamba chimunhu chachosumudza vanhu chiya sekalas ndeve marasta tiri marasta isu satisi marasta isu vanoda kushow kwete official opening guys ava mafanisi amuri kuchaka mucomment section mafanisi kai bara ringava ine hombe yavo mota hayo no tikuda family show saka pa family show next anoda aine umwe munhu paside ega family show yekuye launch kwamtare aizoyasobuda anoda aine umwe munhu paside anozosimudza chaunga manheru handi kunzwisa zvaanogara oita kuti pakauya japi iye anenge aripo ndozva ega hanzi signal anoita anoita mambo duts okay alright guys nzvimbo ndaiona ndati iri kupi nzvimbo guys tiona abata ndati nzvimbo iri kupi tiona anzwisisa ndati nzvimbo iri kupi guys Melissa pasi pamire togona kungokubloka pana basa maititi uri kunzwa unoti kungopa maititi why is she the only one anenge achida ngopiwa magigi hatikwanisi pa munhu atiri kuda here why iwewo munhu unokonzeresa uda tingotaura tichigozonzi vanhu vakaita pamuromo achidedzana handiti vanhu vakutaura mucomment section kuti tingada nhingi iwe utodadanzi madiki ngopa maititi magigi esaya why unoda kuti uda wagarisa kuona vasingadi kuona vasina kuita hondo udati vatange kuita hondo handiti hauvafariri maititi unonyepa iwe maititi wacho feristas ubloke munhu uyu hakufariri right hanzi greenside good aiwa manzwisisa assignment kugreenside manzwisisa assignment aiwa manzwisisa hanzi haisi darlington here ndizvozvo ndiyoyo hazvina kubatana here izvi hazvimwe chete izvi I think hazvina kubatana here ndikoko kudarlington ndikoko because tabuda nemudachinzi kudarlington kwatabuda nakoko just signal baba harare vagara vanofamba namaititi handiti baba harare vanofamba namaititi saka baba harare vakauya obviously vanofamba namaititi asi just signal chikauya chiri 1 chinongopedza masports chiri 1 handitika aiwa tafara guys saka takamirira nyama kuti mbona kuti mugochi wenyama anotigochera kusvika papi regai tione tiri pano munogochera ndekuzvona andokuti vanenge vachidaka kuna gwane kamera makastoma wasii tazviona hedu kuti muri kuzvifara henyu right saka tiri kuda kuona nyama yedu kuti yakamira sei ndabva yabva yanhuhwirira mai mwana hada along Mutare Road yes modedzaini smell kana mazoshayisisa totamba rumba ndaona baba havasi baba avo kuda chiuno chajasignal naiwo ungazochida hede jasignal andisa vanhu mashura so manje indine mwana ne1 ne2 muchatobereka ndobereka mimi uya naye mwana andobata mwana anochengeta uya naye anti family show uya naye nyama iyo iri kuita chibrush mai mwana iyo afu he inyama yedu iyo iyi sana ichwekere pana yakashikanga sana inikiri inyama yedu iyo uyai nevana guys gaitimboenda kukawash gaitinde kukawash kweduku right tirikuona irimo parikutowachwa apo saka mota dzenyu gaitichigosha mota dzichiwachwa handi muri kuona tinenge chigocha mota dzichiwachwa music tichibandangura right handi muri kuona izorora nhasi tenda takachena nhasi tenda takachena guys pressure pangu iporipo kwanzi kumbogeza mota yedu achaiko izvi zvakarongeka izvi guys hamuna munhu muchitroli umu tisu chete right regai timbotaura nevasikana manager regai timbotaura namanager timbonzwawo pana manager kuti zviri kufamba sei panyaya dzebusiness manager makadi zvenyu topinda mukati
manager ari vari kubucha toenda kukubucha zvina ndati ndiwe manager kandiona uchishina unogona basa ndona uchishina chaizvo ndikati kuda ndiwe manager zveiwe ko manager ndeupi zveapa manager ndakuda ngonyarara kudai achiona kuti kutaura nyaya dzebasa hati ndiye ngadai achimiramira Mr. Chiza varudiwa manager vari kupi hapana au konai manager ini ndiri kumbeya ndiri kutoti manager ndavava izvo manager muripo koinda hai manager changamu inodiwa manager munofa kuita changamu ndarifunga kuti musikana uyu ndiye manager because mamiriziko akuitaka ndikati manager hako right manager tiudzeiwo zvamuri kusangana nazvo pabusiness renyu pari sei panapa zviri kufaya tikusangana nemakastomers anenge achirequestawo zvaanenge achida especially macustomers edu anofarira mapoko masausage atinogadzira nesuper beef ndozvavanenge anofarira panapa nemasalad right okay saka manager ndimuri kukontrola here kuti vasikana ava zvinzvigara zviri pari clean kudai pari up to date kudai ndimunokontrola aiwa makaoma saka imimi asi smart inotangira makamedhe outside then kuti smart aufa because varume vashoma kanodza zvesmart izvi smart inotangira pawood kusvika pabasa paground paunenge saka takatotaurirana saka yainge pati munhu wese nevasikana vanotoziva kuti anozi smart inotangira pauri iwewe kusvika pabasa rako izvozvo right saka samanager imimi chamungave challenge yamungati mukusangana nayo ndeipi pabasa rinoiri so far tine challenge yemafriday nesaturday ndo challenge yatinosangana nayo chete yekuti manhera ayaya panozoita busy nekuti vamwe vanhu vanozoshaya pekupakira motikari saka muchireva kuti parifanirwa kuti paitwe sei panofanirwa kuti kana dai nzvimbo yedu yaigona kuwandudzika naunda neground because vamwe vanogona kuuya vachizotoshaya pekupakira motikari ipapo wow that's great kuuya kuzoti anenge atanga kuuya like wakapakira motikari dzavo kuti azobude ipapapa amwe avharirwa kumasure kuti vamwe vanenge vauda kutsvaga vanhu kuti ari kupi umwe anenge amupawo saka in other words apa mukuti totaura kuti ngapawedzerwe parking area inofanira kuti iwedzerwe okay but on the other hand this is also such a challenge. This is also good for business because if we hear that means you guys get to keep your jobs basa renyu riripo riri kufamba handimaona zvinhu zvese zviri hapana noti kwai basa rangu rapera because dhimo inouya vanhu dhimo yakuri kufaya saka asi chamungati chiri kunyatsokunakidza ende chipi isu chiri kutinakidza ndechekungoti tinowana vanhu lunch hour nekumanheru isusu tinoda basa every time tinoda basa nokuti ndoratatogezera kuti muye pano saka makastoma ngaauye tikutonzwa kuti hatifaniri kugara ndizvozvo saka tinoda kuti makastoma edu ngaauye awedzere zvese zviripo angada nyama tinovagochera mahara geza mota munhu atenga nyama yake anogocherwa nyama mota mahara anogezerwa mota yake mahara wow muri kuzvinzwa here guys free wifi kana ukatenga nyama yako chigocha iko zvino mota unogezerwa for free gore rino iri chete only this kusvika pana December ipromotion kusvika pana December apa unogezerwa mota for free next year zvinogona kuzongochinja amen togona ngoona ndo promotion yedu ngavauye hatisi kuda kugara wow that's great and then my sister vanhu vazongoya palunch nekumanheru wabva kumabasa vakutenga saka tinoda vanhu vekuti kana tauya kubasa tauya kuda kushanda tinoda kushanda vanhu ngavauye makastoma edu tinotanga na7 panapo alright muchivhara nguvai chero wasati mane time the more amunenge muchispenda muchigocha the more vanenge vari pano especially mangwana seFriday takatoya na7 tinorara pano Saturday Sunday ndo patinovhara kuma12 makavhura rini 2 months
but iri kutofayawo mana zvokutodaro 2 months panotove nemukurumbiro kuti panozodza kudaro. Saka nandiri right to official opening. Yes. Right. Imimi saka let's say murungu ati official opening ngaiti. Imimi muimbi wamungada kuti tongoti ndimimi. Wamungaona kuti maybe angatisimudzira chaunga ndeupi. Just naona kilati ndiri sena. Just naona kilati. Nekuti japreza mati akatoti. Yakaboda. Yes. Hai right. Hanzi nafufuso kondenge ndiri muri kuyabva ku UK ere fufuso muri kuya ku holiday. Uyaite tiriko. Yaitiriko. Saka manager tikuvakufara but don't worry. Tichapota tichifamba nemiti chidaro. Imimi zvamunopota muchitambozopota muchitipawo mapictures pawo mawhatsapp pai mapictures enyama dzamushora chidi tichikanda tisakanga nekuti page redu Chik Butchery and Bray iri kure antika mutomarketa nekusocial media nepaground anenge auyawo kuno kutomurayira futi pano ombosvika futi pano kana takamurayira panapa ndotaura nabosi chero akambouya for the first time chero mukambomutesise nyama for free it's business antika marketing strategy anombouya saka timu mutare muri kuzvinzwa ukakurumidza kuuya kunoku ukandifonera SIS MELLY ndasvika ndeye mhuri yangu ndamboenda paya unozotengawo imwe ndotopuwa $2 mahara wozowedzera wozowedzera kuti ichi wotengawo che5 yopuwa che2 kuti unyatsokuguta handitika aiwa tafara chipere chimwe chamboda kutaura nevana veZimbabwe. Tinongotenda vana veZimbabwe nekuti sapota kwamunoita ndimi varungu vedu tinokudai neuwandu hwenyu ende hatinzwi kupera simba tinotonzwa kuwedzerwa kana muchiramba muchiuya tinongoti naiwayo ndafara nelive yatingori tisapoteiwo kukumbira une something chauri kuita kwasiyana nekukumbira usina chinhu kupema saka ndizvozvacho ndimunotipa simba uye ndimunotipa kuti tikure kubva pane zvatiri kuita kuenda kumusoro ende makatotaimira vebhotisi vakangobuda motopindako vangonzi vaita mistake padai aiwa ndoriva kuti undiwisisa vakanzi vabuda the chance given the chance kuti vabuda vaenda hakungauye munhu kai muri panapo mobva matotora zvobva zvadatove business imwe chete mototora zvikatozoenda famba zvakanaka munokotozopatora pese mari yenyuka vebucha ndizvozvo vanogona kutora takurizaina anoona it has happened a lot in business vakonzi tabuda nogara kumutakuresigna now takutsvagana nosara chita take over anoona so you guys will be perfect kutora zvese chandinoda kutaura pamhuri yeZimbabwe ndechekuti panapa isusu takakugadzirirai nzvimbo yenyu yekutandarira muchiita mabhara yenyu muchigocha kana muchidaita mabirthday party yenyu inzvimbo yatakakugadzirira for mapati inoita zveshuwa inoita for mapati inoita zvekutodaro ende chimwe chinhu chiripo ndechekuti nyama yedu panapa iri soft tinowanzotengesa masuper choice masuper pokers nemasoseji atinogadzira mukanzwa soseji redu ratinogadzira tiri kuzoidla nhasi soseji riri pamberi soseji rasiyana nemasoseji anogadzirwa mumalocation ane machangs nyama yedu tinoisa brush chazona panana Mr. Spice ndaiona ichibrushwa uko nyama mai mwana ungati munhu achiporishwa riripo precious tikatenga maspices mumashopu tine mamixtures tine secret recipe alright hamuzofa makasoma yedu munomwe muZimbabwe hamuzofa makaregedza kuuya pano chizo chanyama yedu mabrush vanasista chokwadi saka muri vakure kumixa spice yebrai spice yedu yatinomixa maybe hayo zviri mumwoyo mavo zviri mupfungwa dzavo zvekuti wakakubhurashira iso ukaidya nyama iyoyo hauzomboisifu saka tinoti ngavauye vambotesta spice yedu tinoda kuti wauye wamboteste wamboone kuti tinoita sei vanoswera vari kumwira kune wesamauya pano ipapa akadya nyama yedu akanzwawo zvatiri tiri kuita haazombofa akarega right saka ndafara I think murungu varungu venyu vari mucomment section regai titaure nyaya it's not too late kuti vaiteka official hazvimbodi something chiri fancy it's just to have an artist people they come and buy their beers and then we have lots of meat and tichivhura nzvimbo chete and that would be good business for Reulton zvakare because kwake kune uchitofayawo kudoro imimi pabrai hakuna munhu anouya achitenga dora asina kudya nyama inhema hazviti anoona saka kugreen side guys vamwe vari kuti kudarlington ndikoko same area in between green side nedarlington handichika mongouya
saka December tinenge tiri indati 31 December ndiyo yandoda kusimbisa 31 December ndiyo yandoda kusimbisa kuti pabve pangovhurwa zvinhu zvangoita anomona saka right regai timirire sadza redu riuye tidye tione maite henyu mufunge regai timirire sadza redu tione takamirira sadza raita saka handichadzimi life tegai tichitodla muchiona kondo zvinoita akamunyasoona nyama yacho totodla ipapapa muchitoona ende panotonhorera mai mwana panotonhorera haya panotonhorera zvimaruva izvi ndozvanandishaura kuti zvoda kuti vakaisa matendi vovainda vakomana vedu aya zvimaruva izvi zvinokanganisa izvi zvakanaka chaizvo asi pakudya kwedu nyama zvotikanganisa tichida matendi pekuti hazvipindi nyatakuda kudya muchiona guys nyatsogara henyu aiwa hamira henyu munyasana tichinyatsotsenga kurekerere ona zviruva zvino zvanaichaura kuti matendi magazepu kuti tibvise zviruva izvi nokuti zvinobva zvawira kastoma kamunyama kastoma yauya yabva kuaustralia akuti adle zvobva zvati wa kuda tigaroko zvobva zvati wa moto yedu yachena vakoma tofamboka zvakanaka Ah, 31 December tochimanya peni yatetiriti panapa tochimanya mvura iripo zvese everything is there. Zviruva zvinogona kuwira zvakanaka zviruva asi zvinogona kuzowira zviruva zvakanaka uri muti kudai urikona ukazvitarisa zviri mumuti but the way zvinodonha nazvo manje zvinomakisa zvimuweya zvinodonha nazvo zvinomakisa saka pakaiswa matende nawo vanhu vanogara Tresi atingi moko Tresi anoitaura hanzi kona Tresi hanzi sime ndinoda hangu asisime box woda ko real premium spice utengwa nene here gara zvezvo ya ndingiri kana ukashiwa lemon watoti munongotenga yo cherry plum yoyo kana kune drink no cherry plum no zimbabwe but yeye ndoda kuriita here